Hama dzangu ndokumbirawo kubatsirwa nemazano. Ndiri mudzimai ane 31 years. Ndine vana 2. Murume wangu akundipa mufungo wakaipa nekuti haandipe rudo. Ndinotoitawo mabasa emaoko. Vana hembe ndinovatengera. Iniwo zvangu zvese ndotenga ndega. Atove nemakore akawanda asingatitengeri. Ine hangu handina basa nazvo nekuti ndinenge ndichiti kubatsirana. Mari yose yandinoshanda ndoita zvemumba medu nayo, asi murume wangu haatendi. Anotoona sepasina chandiri kuita. Anohura, ndikamubata haati sorry, anongonyarara. Chero ndikataura naye anongondita sendinopenga. Akakurira pabarika so zvinenge zvakatomukanganisa mupfungwa. Anotanga kuridza masongs anotaura aye, ndonyarara hangu. Mumba medu hatina kana time yekutaura sababa namai. Ndakambozama kutaura naye, munhu uya anofuririka neshamwari, haana kana ramangwana raanoronga, kana mbudzi kana huku. Ndogara ndichiona akaviga mari yake hameno inenge ine urongwa hupi. Ndikamuonesawo kuti tarira watokura tofanirawo kuvaka kuitira ramangwana. Zvinongoperera ipapo. Bonde toita kana iye achida, apedza kunditsamwira, asi ndiye anenge atadza. Ndiri kurarama seshirikadzi, asi murume aripo. Izvezvi ndinotonzwa kuda murume, asi iye murume ndinaye mumba. Ndinozvishandira kuti ndidye, ndoshaya bonde futi. Hama ndakambotaura naye kwakunditi hazvitori zvishoma izvozvo. Imboenda kuFacebook uone kuti zvinotaurwa nevamwe zvekuita 50-50. Ini ndagara ndinoshanda hangu, handitogoni kutongorara. Ko parudo anotedzera chero chaaona, haatarisi kuti zvinovaka here. Ndanzwa nekugara nemunhu asina rudo, kuti ndisiye haisi nyore. Vana vangu handidi vakure vari nherera. Ndafunga kuti ndikatsvaga anondidawo, ndinodawo kuti ndisagara ndichingonzwa kuda murume ini ndinaye mumba.